Hello guys, welcome back to my channel Knowledge Shoko. So panapa guys tinge tichitaura zvakawanda wanda, tinge tichita mainterview tichikudzai zviri kuitika munyika yeZimbabwe. So today guys toda kubetsera, ndakambotaura nezvemagasi. So today toda kumbotaura nezvemagasi kuti muZimbabwe vanhu vari kuita maproject nemagasi vari kuwana mari sei uyezve profit yacho iri papi, kuitira kuti kune uyu anenge achida kuita zvemagasi kuti azive, ave neruzivo chairo chairo, because kune vanhu vari kutaura zvekunyepa. So guys, today ndinopai full information about magasi kuti zvinomboita sei, unoorder sei, unowana profit sei, zvinofamba sei. So today ndina mukoma Patrick vachange vachitiudza kuti project remagasi rinofambiswa sei. Mukoma Patrick muri sei? Muri sei mukoma? Aiwa ndiri boy. So toda timuudze muri yeZimbabwe kune avo vari diaspora vada kudzoka kumba, vada kuita maproject egasi, kuti zvinofamba sei, profit yacho iri papi, uyezve pane malosses here, zvakamira sei? Alright, chekutanga ndingangoti kuti utange kugadzira mudhuri wechishedhi chekuita magasi ichi, unogona kusatanga ne$150. Yes, okay. 150 inenge yakabatanidzira mari yesimende nemari yemasimbi nemazenge. Alright. Unenge uchitanga kustarta business. Alright. And then wotevera kutenga tengi. Tengi kana riri nyuwani. Unokwanisa kuwana ne... Sorry, tikuradzei tengi racho. Right. Tengi ramuri kuona iri guys. Rakadai so kana riri nyuwani. Unokwanisa kuwana kana ne$80. Iri riri nyuwani. Asi kana rava second hand 45-40 unoriwana tengi. So tengi rinenge rakazara negasi kana rinenge risina? Uchitanga uri tenga rinowani unotenga rakazara negasi. Alright, tengi rakazara negasi. Alright, it's okay. Okay. Alright. Okay. So watenga tengi rako, profit iri papi? Profit patenga apa uchirifila iwewe kana watengesa gasi raunotenga riri. Unorifilisa rokubuditsira profit ye$112 nekuti iro rinenge rine 57 kg. Saka profit pa $112 ipapo, profit yepo i$22. Okay, $22 ndo profit yepo. Nekuti pane mari yauchabhadhara munhu anenge achishanda pabasa i$10 per tengi. Ndiye unopa munhu anenge achishanda pabasa. Wotevera kuti iro kunorifila i$65. Asi pane transport. Zvienderana nekuti konzvimbo yaunenge uriwo zvinenge zvakamira sei, ndo zvinoenderana nemari. Asi inini mari yandinobvisa transport i$10. Ndiyo yandinobvisa transport. Wotiwo pane mapaipi. Mapaipi iyo inoita $45. Guys, mapaipi amuri kuona pane iyo pipe, varatidze pipe iyo ndo mapaipi atiri kutaura nezvawawo. Au mapaipi. Okay, alright. Mapaipi inoita $45 koya scale. Scale inoita $55. Okay. Scale ndio inoita sekuti dhure. Panodiwawo mari yekutera mutero. Noti zvinoda mutero izvi. Saka mutero wemagasi unotangira pa$45 zvichiinda. Ndio watinobhadhara isusu. Kotiwo kana usina mutero vakakubata ndipo unowana malosi. Ndio pane losi yacho ipapo. Pakuti ivo vakakubata usina mutero $130. Iyo hamutaurirani nekuti izvi hazvidi zvisina mutero izvi. Zvinoda kuti ungoshanda zvinhu zviri clear wakapedza. Koita panodiwa simbi kuti connector rere rinosungirwa rere pagasi kana wakufila rere. Connector rere rinoita $10. Asi kuti iwe kuti zvikufambira unofanira kugara netune, nekuti kune mamwe magasi ari kugadzirwa iko zvino ekuti haripindi pane rimwe, rinogona kupinda pane rimwe risingakwani, rinoramba. Saka iwo anenge achida ari 2. Saka tingangoti ne$20 yaunotenga makonekta. Okay. Muri yeZimbabwe munenge mazvinzvira, kune vanoda full information munongouya kuinbox then ndokupai full information. Kune vasina kunzwisisa, because panotaurwa pane vamwe vasinganzwisisi, but kune vatonzwisisa ndo mafambiro azvinoita. So guys, zvine mari zvinhu izvi kana uchinge wazviita une moyo unoda, uyezve zvinodhipenda nenzvimbo yaunenge uri kuti vanhu makastoma ako akawandawo zvakadini, kuti vanhu vari kuda gasi vakawanda zvakadini. So tinokutendai mukoma Patrick nekutipa information. Handizivi kana muda kusiya nhamba dzenyu kuitira kuti kune vanenge vachida kutanga business iyi vanogona kubatai vachida full information kubva kwamuri. Handizivi. Nhamba dzangu ini dzinoti 078 562 4416. Ndio nhamba dzangu idzodzo.
Alright, ndomboromba kuisa code kuitira kuti kune vasiri muZimbabwe pane vari kutotiona izvezvi vasiri muZimbabwe vari kana UK, vari kuSouth Africa, vari kunyika dzakasiyana siyana, saka maybe vanogona kusaziva kuti tiri kutefenyura tiri kupi, saka tokumbira kuti muise code yenhamba yenyu, like munomu +263 then mobva mangozoisa namba +263 78 562 4416 mogona kutsokorodza. +263 78 562 4416. Alright guys, so vanenge vachida kubata mukoma Patrick munovabata panhamba dzavanenge vataura idzo ndodzo paWhatsApp. Alright, munongovabata then vokudzai full information pamagases guys vanarota mari. So thank you guys for watching. I love you.